Vantage, you on the roof, you got it? You pick up Techman T, you come in 2-5, you are Nisha. Publish. Vasco, ona vandinyanyira kufamba murodi wanditsinyira ndipebhiti ndakuda kuvaimbira mabhanzi yangu uko vandimirira. One day, iyo one day, one day tinosvika one day, one day, iyo one day, never give up tinosvika one day, one day, iyo one day, one day tinosvika one day, one day, iyo one day, never give up tinosvika one day. Nditone shungu ende nditone buntu zvinondinetsa zvakazara mudundundu sagodobori ndinogara ndine ngundu kushaya zvangu watsinga ndiri munhu zvinondirwadza paya pavanoreketa vane mari ndivo vanokosheswa vachindidzinga vachiti ndinoshoresa zvinondirwadza nekuti vanorevesa. One day, iyo one day, one day tinosvika one day, one day, iyo one day, never give up tinosvika one day, one day, iyo one day, one day tinosvika one day, one day, iyo one day, never give up tinosvika one day. Every day ndinokugama ndonamata mwari pindirai munamato zarurai zarurai ndiri mubako papadzai tinobatwa nemaoko vanondisira kokora nenyasha nekutenda ndichitopura mwari vekudenga vachindiona. One day, one day, iyo one day, one day tinosvika one day, one day, iyo one day, never give up tinosvika one day, one day, iyo one day, one day tinosvika one day, one day, iyo one day, never give up tinosvika one day. Yo, Pasco, you got that?